Pastor. Yes, Kuda. Ndadzoka nenyaya yangu. Yeah, I'm good. Yeah, because I was fascinated muchindi refer kuBhayibheri. Okay. Saka ndakazotanga kuita read through also tichidzokera kuBhayibheri. Okay. But ndakazoona pana 1 Samuel chapter 28. Pane nyaya iri baba. 28. Yes. Yeah, so. Yes, nyaya yaSaul. Okay. So anoenda kuEndo. Yes. Aenda kuEndo pane mukadzi akanga ari koko anozomutsira Samuel. All right. Satambodzidza kuti Samuel. Rather tatambodzidza kuti vakafa. Havana chavanoziya takatobata kuti David nyange nemapfupa ake zvese zviripo pasi apa. Okay, yes. Saka pandakaverenga ndakaona kuti pakatomutswa Saul ende Saul akatotaura. Ende Saul aitotaura zvinhu zvanga zvatoitika zveshuwa. Okay. Saka mubvunzo wangu nhasi pastor ndekuti imakati vakafa chavanoziya. Ko akataurwa naye panyaya yekuEndo ndiani? Okay, yeah. Let me say, tirakuibopane kumuswe. All right. Yeah, because nekuti watouya nichakuti chienda ndo wabvunza a question. But mubvunzo wako unoda build up. Nekuti tange appreciate how fallen angels or demons or angels in general, how they operate. But I guess we'll have to do that some other time. But nekuti wabvunza a question, let me address particularly what you have asked. But I know there will be questions even after that address as wabvunza. That's why you'll need to come back to zonyatso kuitiginura zvakare taka focus. Yeah. So uri pana 1 Samuel 28. Pana zvandira kuti uite take note of. All right. Ndazoverenga mama verses to support this. Inoti panapa Saul aenda to this witch of Endor. The woman said, verse 11, whom shall I bring up for you? Mauya baba, muda kuti ndikumutsire ani? Inganga iri kubvunza Saul. And he said, bring up Samuel for me. When the woman saw Samuel, she cried out with a loud voice. And the woman spoke to Saul, saying, why have you deceived me? You are Saul. Okay? Muda ndikumutsire ani zvamauya panapa, because aizikamwa nekusimudza vakafa in courts, let me say so. And ndikuda Samuel. Madzimai apa vangoona Samuel vakati saka uri Saul. Zvine zvakawanda zvakatoitika ipo zvakaita asvika kuti saka Saul anga uya ari disguised in terms of attire. Hana kuya ari pachena kuti Saul akatopfeka zvokungomwe an ordinary person. Now listen to this. And the king said to her, do not be afraid. Chirege kuti anoizi mai. What did you see? Maonei mimi pamatarisa mujihari chenyu. And then the woman said to Saul, I saw a spirit ascending out of the earth. So he said, Saul, in what form? What was his form? She said, an old man is coming up and he is covered with a mantle. And Saul perceived that it was Samuel. And he stooped with his face to the ground and bowed down. Now this is interesting. I think for my subject, this is one of the most interesting and also most intriguing. Because Saul panongoti ndikuda Samuel, and Maya vanoona Samuel zveshuwa. Vanoona Samuel. And obva watoti saka ndiwe so. Sasa vachirege kuti maonei kana ndaona mudhara ari kusimuka but akapfeka nguo yake. Kanzi Saul perceived that to be Samuel. All right. So hana kuona Samuel. Akatsanangurirwa zvaonekwa nemukadzi zvikanzi saka that must be Samuel. All right. Otherwise akaona mukadzi. Asi Saul akatsanangurirwa description kanzi kana mati maona munhu akapfeka nguo saka ndiSamuel. Saka totoestablisha kuti Bhayibheri riri kuti Saul haana kuona Samuel. Saul haana kuona Samuel. Akafunga kuti akafunga kuti ndiSamuel. Description yanga apiwa nemukadzi. All right. It's a very important fact people ba. Saka chii chiri kuitika apa nai pastor ndomubvunzo wauya nawewo. Now chekutanga ndira kuti nachikuudza kuti we will need to do a thorough study on angels and how they perform. Satan paakadzingwa kudenga nedzimwe ngoro dzake dzanga dzapanduka. Those angels do what not my demons nazo. And those demons they are there to propagate vhangeri raSatan rekuti munhu kana afa haana kufa. Ndo major deception point yaSatan. Ndosaka akatanga neipapo naEva. Hamufi zviro kwazvo. So these demons they do whatever they have to do to convince us the living kuti our dead are not dead. All right. Saka Saul paanoenda achinobvunza ndoda Samuel. And mai ava vakaona Samuel. Kuti one kuti an angel, whether it's a good angel or a bad angel, a demon, can take the form of a human being. All right. And that is very biblical. Genesis chapter 19, Lot anoona varume two men vachisvika musodoma negomora akatofunga kuti these are visitors handivazivi. He took them to his house akati mavabikira nekuagezesa nekuapa chikafu and so forth and so forth. But they were angels, which means they were angels that had taken the form of human beings. All right. Gideon
aritotswanya witi yake, arikuthresha witi yake, anoda munhu atomira apa votaura otozonzwisa baiwe ingirozi kuti ane mutumwa. but all along he was thinking kuti aitotaura nechi an ordinary person. Ndosa akazomubvunza kuti mumbora ani imi, muri kusati kwedu kana muri kusati kwava wada kutirwisa. Aitofunga kuti it's a warrior yabva kuma-enemies. So an angel can take the form of a human being. Saka chii chiri kuitika, iyi angel iyi iri kuuya kuzotaura naSaul. Tinoziva sei ndeyamwari kana kuti haisi yamwari. Because verse 6, same chapter, chapter 28, when Saul inquired of the Lord did not answer him, either by dreams or by Urim or by prophets. Saul nikuda kuti anga asindimara asateri mwari. God had cut all channels of communication. Urim and Thummim, nothing. Dreams, nothing. Prophets, nothing. Samuel was a prophet of God. Saka Bible kuti mwari anga akata communicating with Saul through his prophets. Then this cannot be Samuel. All right. This cannot be Samuel. But muri papo past. Yes. Ko sei Samuel akazotaura. Good. Akataura. Ende akataura chokwadi chacho chamuri kubva kutaura ichocho kuti iwo nekuti wakatadza saka mwari anga asiri kutaura. Chimira ndiverenge iri tibva tiise paside. Ndira kuenda pana 1 Kings, I think, chapter 22. Une kuti nemhaka yei kana tiri kuti haasi Samuel. Sei akataura saSamuel. Mwari ada kuronga kuti Ahab afe anourayiwa kuhondo kuRamoth Gilead. Arada kuti Ahab afire muupenzi hwake. Saka anogara pasi kuti nai ndiani anogona kunofurira Ahab kuti aende kunourayiwa kuRamoth Gilead. Zvanzi mweya wakauya pamberi paMwari kuti ndoenda inini. Zvanzi unoti kudii? Zvanzi not convincing. Kwazouya umwe mweya wakati inini ndoenda inini. Zvanzi unoti kudii? Inzwa zvakataura mweya iwoyo. Then a spirit came forward and stood before the Lord and said, I will persuade him. The Lord said, in what way? So he said, I will go and be a lying spirit in the mouth of his prophets. And the Lord said, you shall persuade him and go and do so. Therefore look, the Lord has put a lying spirit in the mouth of these prophets of yours. Saka mweya wakanonyengera Ahab kuti aende Ramoth Gilead waitova mweya wenhema. Ndozvo wakanopinda mumaprofita aAhab pakunyengedza raAhab kuti enda unonowina. So chiri kutaura na Saul haasi Samuel, but it's a demon ratora chimiro chaSamuel to convince Saul that he is speaking with Samuel. Yet it's a lying spirit, a demon. Nekuti mwari atotaura kuti handichatauri naSaul through my prophet. So it cannot be Samuel, the God's prophet. But it's a demon that has taken the form of Samuel to deceive Saul. Zekutaura kwamaitaka patoita mubvunzo yakatowanda saka tichadzoka pasi. Thank you.